mai uri kudyiwa nenhatso tatoita kuti spray kuti muriwo mishonga yakaona kushanda ushande uya apa hauna madiridzira uri kuita kupinda pasi kudiridza here uchita zvekumwaya kudai so dira mvura nebhaketi dira nemvura nebhaketi mai mimika tabvira kana nichidiridza ndaneta apa usati wapedza uri kuti waneta muriwo uyu wakutowomerwa utarisa umwe wakutooma ini ndoda kutomhanyira kumusangano ndoda kuwana wapedza kudiridza muriwo weso ini ndakutoenda kumusangano izvezvi so mai ndoabuse yamakuita manje hakuna abuse yakadai ini ndoda kuwana muriwo uyu wadiridzwa nokuti iwoko uda kuenda iwoko kwekunotamba haudye sadza ndekuenda kunotamba muriwo uyu ndopaunobva muriwo unodyisa sadza ndakuenda kumusangano ndoda kuwana muriwo uyu wadiridzwa ndozvandataura ndoda kuwana muriwo wadiridzwa saka ndikapedza kumba ndodyei unosvika zviri kwekuzozviriko ndozvautadya asi ndoda kuti upere kumba wapedza kudiridza muriwo iwowo ndobika sadza muriwo iwo ndowa unotemona handikutema mavhei ndotora mazai yako mwanangu unotora nai mani saka mazai acho mune chimboda madiko emimi hati tinochengeta huku kuti dziwande kana tichengeta huku dzacho dzawanda tozodii unozodya kanyama adza munongourayira vanhu veharare unoita nai tongochengeta huku dzengoti vanhu veharare kuti zvite sefu ndinde ndichikaura nebasa kuno kana vanhu veharare vauya ndinde ndichinyimwa futi nyama yacho ndisikudiridze ndizvawe rapapi zuva ndikatoona kuda atauri kana zuva raapa amasikati dza12 bedzi 11 dza12 bedzi ndanozvivakira imba yangu chikona ndichimboitiswa basa chikafu chacho ndichipiwa shoma ndongonzi dya nemavheji ndodawo chidya nenyama izvo aiwe svika iwe sanyangire zvako asi wana mama wako achaenda ndamasangana nawo kuti atoti haregedza vaende tinyazospenda time aiwa ndazvo unondida aiwa atokuda uritsoka itakurire iwa chino ndikagona kusimudza unozotya ndakateera papi wakatoti unodai zuva dzinenge dza12 aiwa handizozvo haplaziaina handenda kuda kuti unongodondidza iwe ndakakasimba zvokuberekera ira ndidai mwanzi wangu waenda kuberia handipi wako waendawo vaenda hakuna kana munhu kuba ndite kove kwachasara vese vaenda muna kana mumavhiriji handifunga kuti mune vanhu haregedza timboenda paseri pakuonapo unondiwandisa iwe pachena panozobuda wakachionere lucia checho kwangwenya chiya museo mapemberero uya shoda baba but iwe mwana iwe unozati ndakachiwa tsika dzake mwana watsika neunhu wake so ane unhu hwakanakisa mwana waye ende unongoziva kuti chi ende iwe unomuda here mwana waye shoda akazoti hanze dzawira panziza machauza tode pada ndodini but unoziva kuti chi kana uchiwa chimutya kaiwe
Iwe anapenda tsarati zakadaiso ati zakadaiso ni baba. Gati ngwachirawo. Ndaumutsvaga mira uone. Mira iyi. Ati chero nanga kudaro bebe. Saizwa kako kwa mazuwa ano. Chavu garane kokwe. Mira. Shondo mundo we. Inoda wangu we kumaruzeva. Inga wanewe mutu. Itadire iwo we kumafanya. Anidi mnoza karasatsika. Inoda wangu we kumaruzeva. Uno kufunka kuzita self-denial Kutorotika dzevamwe iwe woti une style Kwede bodono, daramba jemanos Unomskono mafanya anetsika dziri straight Uno bleach skin, or use no hair chemical Kwata mzongo nyama wakazodzwa doughy